Hi guys, tinokuchingamidzai ku YouTube channel yangu. Zita rangu ninonzi tinotenda mbewe. And welcome to Team Mike Mbewe TV. Ndauya ni good news zakaishona kakudai. Team Naiza buhumu ya Pedza ku Ekta Fili muranga wakaenda endela ku camping. So guys, inangoti ndikura ze video ili kutiva Pedza ku Ekta mchanaki zikuwa kwazo. Taurai osha, mnofunga comment section. Tuone kuti muri kufara here nekuti vakagadzira chitapinanzwa chaicho chakanyanya icho chakaipa kwacho film iro rakaipa guys epic gare matenga data nekuti vakatokuburira yam badichi baba ichi mapedza base hachapedza masports yam chakaipa yam chakaipa kombi yasvika ka timu rakuda ku Yaman,